Finally, Selmor Mtukudzi has been added on the list of artists which is going to perform at Oliver Mtukudzi International Festival of Arts. Iyo irikuitirwa pakare paya nemusi wa 21 na 22 September 2024. Mushure mekunge vanhu vacomplaina kuti kowai Selmor asipo pachinhu cha baba vake. Welcome back to my channel. Kana kari kekutanga kusvika pano, ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema updates andinodzoka nawo pano zuva nezuva. Sekuziva kwenyu kuti Selmor Mtukudzi is the first born ya the late Dr. Oliver Mtukudzi, avo vaizikanwa nekurova mhanzi zvakaomarara muno muZimbabwe pamwechete nepasi rose. A lot of people vakacomplaina ivo about line up yakaburitswa nemusi wa 4 September 2024 iyo yemaartisti achazenge achiperforma papakare paya nemusi wa 21 na 22 September 2024 pashow ya Oliver Mtukudzi International Festival of Arts 2024. Mafans at the late Oliver Mtukudzi aicomplaina achiti iwo ko why Selmor Mtukudzi asipo pa poster sezvo ari ye first born yava Mtukudzi uye ari musician zvakare. So pakatora kunetsa pa social media, vanhu vakaita mashoko akawanda, even other artists like Fungisai zvakava pano mashavave akamenshino akati ko why Selmor asipo pa program iyi. Iyi yakava mubvunzo yevazhinji kwazvo kuti kowai mwanasikana wa the late Oliver Mtukudzi avo vari kuitirwa this memorial asipo pa program. Vanhu vazhinji vakatanga ivo kublema Daisy Mtukudzi sezvo vachiziva kuti ndiye mukadzi wa the late Dr. Oliver Mtukudzi, kuti ndiye akakonzera kuti mwana asaiswe paposta nekuti ane undyire. Haadi kuti vana vadyewo papfuma yababa vavo. But tisingatoro hedu masaidzi kuti yaive nyaya yei yakaita kuti Selmor ange asipo pa program, hatizozivo hedu kuti chaiva chii chaikonzeresa. But many thanks kuma bloggers avo vakapusha nyaya iyi mushure mekunge vaona kuti aiwa mwana wa the late Dr. Oliver Mtukudzi haapo pa program yababa vake, uye nemafanziwo a Dr. Oliver Mtukudzi akaona akasenda iwo ma messages pama social media platforms vachicomplaina about this issue. So today 11 September tazoona Mtukudzi ichireleasa line up yema artist achange achiperforma on the 21 and 22 September 2024. Tibva taona kuti aiwa Selmor azoiswa ipapo, and chiri fani ndechekuti Selmor wacho ndiye azoiswa pekutanga pa list iri, kuti aiwa vanhu chionai ndimi manga muchicomplaina kuti Selmor haapo pa list. So Selmor wacho azopawo kutenda kumhuri yeZimbabwe nezvavakaita kuti ange achiswawo pa line up. So Selmor anyora iye achiti, to all who spoke up for me, you guys have been amazing. I'm extremely humbled by the love you have for my father, which has extended over to me. I will not take it for granted. For that reason and in honor of my father's legacy, I will be coming to Pakare Paya. Please come out in your numbers and let's do this the right way. I love you all. So musikana Selmor apo kutenda kumafans ababa vake akati aiwa maita basa makamira neni kuti ndinge ndichiswa pa program pakaipa muri Zimbabwe. So ngatisangane mu comment section muchimbotiudzawo zvamunofunga about this issue yeTuku festival yekuti Selmor why is it anga asipo pa first line up yakaburitswa neTuku music nemusi wa 4